Right, finally ndasangana na Chiremba Samson. Comment section yangu haisi kundipa peace. Pese pandi kuposta nyango picture yangu nyango ndakaposta chi vanhu vazhinji vangu DJ Sparks. Chiremba Samson vari kuti chini kuda kweshoko rakataurwa naProfeti Emmanuel Makandiwa rekuti kana pachinge paine anozviti anoona angave muprofita ingave n'anga ngaauye ataure kuti muhongo mangu mune chii uyezve achingaziva kuti muhongo mangu mune chii anobva ataura 1 million. Saka vanhu vazhinji vanongoti naye Sparks wadiwa mboenda kunoona Chiremba, saka ndazokwanisa kusvika panapa kunditaura naChiremba ndibonzwa kuti kuti chii pamusoro penyaya. Saka hasandawanza kutaura mhuri yeZimbabwe. Chiremba unofara here? Tinofara isi makasimba. Kungodaro muri sei upenyu? Upenyu huri nani tichingokekea tichidaro ndingokekea tichidaro makunetswa but hatata ndingakusiyei ndangoti ngaende surprise visit ndingosvike ndingonzwawo kuti muri kuti chii pamusoro penyaya yakataurwa naProfeti Emmanuel Makandiwa. Mangana makambosangana nayo vhidhiyo racho? Takasangana nadzo nyaya, tangonzwa vanhu vangotifonera vachingotibvunza vane nyaya idzodzo. Unongoziva kuti nyaya idzadziya vanhu vanoziva kuti kwakanyanya kune simba ndekupi, saka vanhu vanongotanga kufona kuti mati chini nyaya, hatatoni time tichingodzingouya munzeve dzedu. Saka ndisane ndoyadai kusvika kai Chiremba nokuronga wokuti sei muda kuendera motaura chiri muhongo maProfeti. Isusu tinotoda, isusu hatidi zvekuitirwa zvemapipi nezvinhu zvisina basa zvaanenge achitiitisa. Chatiri kutoda isusu tinotoda kuti tiende mugiraundi chaimo. Kuchechi kwake hatiende kuchechi kwake, ngaauye mugiraundi kana zvigona ngaatouye mugiraundi pauya panonzi pachimunational sports umo kana kuti mufaro mune zvimagiraundi chemu ounganidza vana vese veZimbabwe. Ini chandongoda chete, ini handinoda kumuprofita kuti mune chakati muhomwe andika. Ndisati ndapedza kuprofita kuti mune chakati muhomwe, ndoda kumuprofita iye asingagoni kufamba. Namuti mira ipapo, pauri ipapo ndipo chakamba kaita wakamira ipapo. Iye ndobomsiya akamira ipapo kusvika mahours andoda inini ndozomuti chibva ipapo. Ndingodi kumuprofita zvekuti mune chinjirumo mapipa yaye zvekuti kana munhu ashaya nyaya ona ashaya zvekuita ashaya zvekuparidza bhaibheri rapera kuda kuitisa vanhu zvinhu zvisina basa. Zimbabwe mune maprofita akawanda, mune n'anga dzakawanda, mune chii. Aiwa isu hatidi kuvhiringidzwa nevanhu vanenge vashaya zvekuita, wawandirwa wadyisa waguta. Samuti Profeti washaya zvekuita? Washaya zvekuita kurasikirwa nenyaya ikweyo. But tutaura zvaProfeti, one of my biggest prophet. One of my biggest vanhu kakwete edu isusu. One of my biggest isusu tinongotora Profeti wese as a prophet. Munhu wese anongokwanisa kuunganidza munhu chete. Munhu wese anongokwanisa chete kunge achiudza munhu shoko ringave rekudenga, shoko rinoita kuti munhu apore. Isu tinomuremekedza neukuru hwake. Hatitarisi zvekuti the one of big, ndimi munotarisa zvekuti the bigger the one of what. Isu hatizvitarisi, isu tiri mhondoro. Vakuru vedu vakakura vachitorapa vana, vachitungamirira vana, vachienda munzvimbo dzakasiyana siyana, vana vachipona vakatopfeka matehwe nezvakawanda. Nanhasi uno tichiri kungozvikudza izvozvo kuti zvekuti ndinhingi kana ndinhingi azonzi adai so aiwa izvozvo ndezvavo zvemasocial media. Isusu tiri kutaura kuti isusu Makandiwa kana achiti iye ane simba, kana achiti ane simba ngaadaidze maprofeti ese nevanhu vese. Saka Chiremba muri kutya here kuenda pabhasi? Aiwa isu hatisi kutya kuenda kuchechi kwake, ndoko hatiende, haada kutipinza chechi yake. Isusu tingapinda chechi yevana vemakwezuro. Ana sekuru vedu isusu vakatisiyira chikaranga chedu nechivanhu chedu, topinda chechi yevana vemakwezuro. Ana Makandiwa vana vemakwezuro kava kuna nasekuru vedu isusu. Vana vakatokura, vana sekuru vedu isusu vakatokura vachitodzidzisa vana vachivanhu nechikaranga. Vana vakazotadza kurayirika vakabuda vachitawo zvavo zvavaita zvavaita. Saka makatarisa Profeti Makandiwa, muri kuona semwana akatadza kurayirika, mukuona semwana asina kuteerera chiwano chaanofanira kunge achiita? Mwana akafundiswa akatadza kuteerera marayirwo anenge aitwa nemabereki wake, anodzimara akuita sekuti iye ndiye anoziva zvakanyanya kupfuura vabereki vake. Saka isusu kuchikaranga chedu hatimurambidze kuti ange achibatsira vanhu nenzira dzake dzechivanhu, nenzira dzake dzechechi kana dzei. Asi chatinomurambidza ndechekuti atichallenjere maprofita ari munzvimbo ino yeZimbabwe nevari muAfrica. Iye amuudza kuti ambomurefura kuti iye wacho ndiye anonyanya kuziva ndiani.
anyanya kumurefura kuti tirefure kuti aiwa uyu munhu uyu ndiye profeti wedu watinawo ndo watinotemba tinonyanya kwaziya. Muno muZimbabwe munhu wese iwo profeti watokuti uyaye andike tigoitei iko mauya ndike motora zhinji muhomwe yangu moratidza kuti no isusu tisu vakuru tisu tine mhondoro imamuna tisinoziva ivo havazivi. Ukatongoona profeti chete achiti achimbotora nyaya dzekuti anointing yazodai ndoda kuti ndina anointing tozodai tozotanga wapiwa anointing kuti uzoprofita nekuita sei, hapana chinozikanwa. Kana iwo une simba rinobva kudenga, simba rinobva kudenga mubhaibheri zvazvinoita ndezvekuti tine nyaya dzana Aroni nenyaya dzana Moses nanani dzavaitesta ana simba ukakanda tsvimbo dzavo mumvura yaAroni ikazobaka moto ikatsoamondoro dzoziva bhaibheri mondoro. Aiwa mondoro bhaibheri mashoko akangonyorwa mashoko bhaibheri mashoko anongotaurikawo zvakangofanana nemashoko ekuti Mwari ariko. Kuna asingazivi kuti kunonzi Mwari ariko. Chakakosha kupona kwenyika yedu ndochatotarisira izvo. Saka mukusvika kutsipikwe makaenda aiwa tingatsipikwe nevanhu vanongakapfeka mazuta avo nematsipika isusu. Mondoro yetsipikwa neuyu mondoro yetsipikwa nemunhu anenge achitoshaya ke zvekutaura muchechi otanga kuti regai nditaure zvinhu zvine chekuita nematongerwo enyika kana nditaure zvine chekuita nekurwisana nemaprofeti mamwe nen'anga dzimwe aiwa tiri makombwe satitsipikwe mamwe satitsipikwe mamwe tisitokwanisa kurova pasi mvura tisitokwanisa kumupa dziva kuti pauri ipapo unoona dziva wega. Vanhu vese vari kumatima nese kumasaidi kwese vanenge vasingaoni dziva iye ari hwanisi vanenge achiona paakamira paine dziva muchechi mamuya muchechi make mamu. Saka chatinoziva ndechekuti chizvibvunza kuti isusu chaari kuda ndechekuti isusu tinozare kuchechi kwake maprofita toiswa laini manje tonzi takaendeswa kuitwa laini namakandiwa sho makandiwa so tinotisa laini muchechi make kuti tiprofite chinhu chiri muhomwe chikoko anyanya kuita sanyanya kuwairwa nemari paita miliyoni andokuereta miliyoni awesa asina kutoda mari yake ka sinadzo mari dzedu handinongosvika dzimba dzedu tinadzo tinongodriva mota dzedu dzinodhura zvese saka kweisusu hatisi kuda mari dzake iye kana achidawo kunditiiteyo zvinhu zvinonzi iye hangoti inini anoti zvinhu kana zvichida ndezvekuti anodaidzira tiri kuda kuinvestawo yemaprofita nen'anga nemapasta nechichi handitika towirirana handitika yoiswa pajekerere pasina kunzi kuchechi kwanhingi isina kuti nokuti kune vamwe vana vedu isusu vasingakwanise kuenda kuchechi kwake kwamakandiwa handiti vanenge vada kuonawo handitika zvazvinoita manje vasingade kuonera pazvivhitivhiti vada kuonawo pane mazuva enyama ipapo zvichitika handiti anotorawo maprofita ese isusu mhondoro ana chiremba n'anga maprofita ana profeti toenda munational sports makakura handiti nyika yose yodaidzwa ungano yoti hatyozara handitika right ponzi ava ndibaba ndinhingi tine maprofita akawanda tina nababa Mozi tina nababa Lorenzi tina nababa Murungu tina akawanda handitika tine maprofeta acho Zekara akafanana nana Miracle Paul tine maprofeta akafanana nana Hubert Angel tina navamagaya tina nani ndizvo nai profeta Miracle Paul arikusvika kutsipikwa aiwa profeta Miracle Paul asvika kuchipikwa zvazvinoita ndezvekuti hanzi kazhinji mwana zvaanofunga hanzi baba akasapindura mwana achipopota mwana anofunga kuti baba vachikazvibakera asi baba waona zvakaita sei zvakawanda kutaura kwavakuru ikoko. Alright. Aiwa no nyaya ingai ngetimire Sunday timboona tizoone Sunday zvinopera sei pamwe mugona zochinja pfungwa takazogona mapabhasilika apa muchiita se muchiprofita. Aiwa Sunday tinouti kuya aiwa Sunday kuya touya tichangoira nhau yedu haisiwe kuti kuira mari tinouya Sunday tinoti vatidaidze vatitambire chaizvo zvakanaka tipinde imomo vatigadzire mhondoro dzinodaka ini ndiri sekurana tisitorana sekurana makandiwa keso saka mhondoro dzinoda chikafu chakanaka kutebhoko dzotigadzirwa chikafu chakatambodya sati tatanga zvibasa handiti wapedza kutigadzirwa chikafu tangodyawo ipapo topinda dare handitika takagara leso chake takachenawo chekuti pano ikokuya tiri muchechi momo mukereke nemasuti avanenge vakatakaita sei takamarowa chaiwa mari zedu izisi tikutoti mari idzi toda kudzitora tadzitora mari idzi topawo tine vana vedu vakawanda vari muZimbabwe
varikuda kuita sei, varikuda vanosapota chikaranga nenhau dzechivanhu Vanofana kupa iwe. aiwa hatidye mari dzana makandiwa isusu. It's okay chiremba. Sunday tosangana ini Sunday ndiripo kuBasilica ndine kamera yangu ndichiwitnessa kubatwa kwebaswa ndichiwitnessa vazati Prophet Makandiwa muchiwapinza mudare muchiwanhongera tsono. Mambo Tsvimbo ndikuona tsvimbo iyi isati avhara ere ndimbotaura nezvetsvimbo. Tsvimbo iyi inorevei? Tsvimbo iyi ukuona apa ine glazi. Glazi ndo rinoona zvese kuti iyo nyaya yamakandiwa iyoya tichitoona kuti ipapapa isusu tichange tisingaone isusu tinokwanisa kunge tichiratidza vana handiti kuti zviri muhomwe mamakandiwa izvo vachizvionera vega pachavo paglazi ripi iro iglazi ro chitsvimbo ichiona iri papa neglazi yozouya uyu mufananidzo zvinoreva unity kubatana inotaura kubatana kweruzhinji rwedu isusu rweZimbabwe. Tsvimbo iyi ndeyangu ndindakaigadzirisa straight tikanoitora pasi pemvura pandakanzi ndiitore. Tsvimbo iyi yakabva pasi pemvura pachezvareva yakabva pasi pemvura yakabva kumachembere ndeyechikakaranga. Saka iri glazi unoona mudzinza menyu mamira sei, mwanangu mamira makadai ndiana ari kuroya imumusha ndiana aida seizvozvo. Muhomwe maprofeti mune chii? Hai muhomwe maprofeti ichange ichitaura ndobhizi ani kumhanya techidongoreva pachingona bozi ini ndikuenda ndikunoshingawo vakona kwakaisa ruoko muhomwe ndononangotora miriyoni. Anyway amene kuti kana muchine mamwe mashoko ekupedzisira henyu tichivharisa chinhu bozi chinhu chinofanira topenda pamhepo nhasi kuti vanhu vazizive kuti chiremba musi weSunday vanenge variko. Ani mashoko ari kubva kuna chiremba Samson kuvapwere vavo vanobatsirwa nachiremba Samson nevachada kubatsirwa nevachazenge vachiuya. Tiri kuti isusu imbai nezvamakabatsirwa mukapona nazvo. Musauimbe nemashoko anobva muvanhu vasina fundo yechikoro chemweya kuti chikoro chemweya hakusi kuverenga bhuku. Chikoro chemweya kudzidza chinotaurwa nemweya. Ndichikudzidzisai zvekare kuti musararame nematambudziko anokunetsai. Isusu tisu vana mambo tinotumira nyuchi dzichidzoka nezvinhu zvese zvaunenge uchida iwewe. Tine nyuchi zvekare dzinokwanisa kunge dzichienda watorerwa mudzimai, watorerwa murandarume, wabirwa, waitwa sei. Saka tiri kuti musatambudzike muri kumazurande asi tiri kuprofita upenyu huri kuuya kumberi kwevanhu tichitsanangura tichiti mukati menyika ino taona mafiwa zvisingaite. Ndo zvatakadzidziswa nemhondoro tichinzi taona mafiwa zvisingaite mukati menyika ino. Maaccident ndaona awanda sekuwana. Ndofunga ndakambozvitsanangura mukatarisa ndini muprofita kana kuti ndini mushoperi wekutanga akatanga kushopera. Gore richitanga ndichiti ndaona maaccident akawanda mukazvitsvaka muzvivhitivhiti munozviona. Zvinhu izvozvo zvikaitika nanhasi uno ndiri kuti uyai mubatsirwa musangofambe munzendo nemunzira musina kubatsirwa. Sumai vanokubatsira ingave maprofita dzingave n'anga vangave maprofeti vari pedyo nemi vamunoimba nawo. Tinotenda muruzhinji rweZimbabwe. Right, muri Zimbabwe ndandina chiremba Samson chikuru tinzwisise kuti vari kufunga kuita sei, vari kuenda here kutora miriyoni. Because you never know, pamwe vanotora miriyoni vakangandito Sparks kaakwaya ako ndakatosanga kufamba nakaakwaya. Saka muri Zimbabwe, thanks for watching, thanks for supporting. Ngatimirire Sunday maupdates echingokupai tiri panapa tichikutamidzai zvese zvinenge zvichiitika. With that, we are out.